Bukura mambo mtazamando ikanda mwezi wa 2019 akautanye pana basi ni mambo kugaragara mukati memuntu basangure utakatangura ukapinduka zvinotari kusokerera pa asi ndakazoti taenda panze munoenda kotaurirana kuti mutsvakire mubatsiri munoenda kotaurirana mwanga maita mari dzei omutsvakira munhu unomubatsira pakataurwa machajizi evanhu vakataurwa ikoko kuti pana vamwe vanoita vamusikise nomwe vanoita 400 vachitatu vakataurwa kwabva tabuda panze kwabva taenda kunotsanangurirana taurirana saka gatanokubatanidza mari idzi dzedzi nobva taenda kwamambo kuti tawirirana tichipai mubatsiri saka takataurirana nevakorore vangu uyu mukorore wangu Joseph akatoti mudheri niso wa14 August inge taisa mari chese tagara akabva taunganidza mari mukorore wangu wezvazviri wabva vataunza mari yake kati yangu ipane vamwe vachaunza haangaunza wabva taenda kwasabhuku sabhuku ine nyaya yekuti vamwe vangu haachadii kuunza mari yekuti tobatsireze takataamama sabhuku akati iye anoenda komutaurira iya ndauya kune ndibatsire mowataurira kuti ndai pamangu motaura kuti ndiyo nyaya iri pano ini handikwanisi kuti wataurira ndipo ndakazosumuka kwauya pamukuru mama nyaya yedu haina kuti vamwe vari kuramba handichazivi kuti ndodini mambo akati nende wape masamanisi itaure zvako kwape masamanisi wauye tizozvo kuti chii chiri kuvaranisa saka mawana ndapasha saka chiri kunesa kubhadhara mari chii asati wabhadhara mari chii tichaurira chiri kunesa chii kubhadhara mari hamene mwaine I'm sorry, ndinonzi ndomahombe asina kubhadhara mari takandogara panze takanga takutotukana ndokuti pangana dheti ngatibhadharei mari kati zvakanaka murume wangu akatoti ngatibhadhare kini $50 pamwedzi tikandiunganidza mari inini handina munhu akaya kumba kwangu ndida mari iya ndaida kupani inini kuti ndichawapa ava baba ava ndakutya handina akaya kutitunza imari iya ndanasi mari iyo ndinayomba iri ndinombonga ndakamboidya ndakabva ndaitengeta ndikati mari iyi pamwe pachazobuda ibva ndachengeta iri apa andikatunga ndaida kupa mari yacho ani hapana akadzitirezhara ndiningi saka ndaizopa ani mari yacho indaiti pamwe chaenda kwasabhuku ina handina akanditagura kuti paite progress ngatite one because ndatonafana ichi kuti kana pagara pa vanhu nosukwirirana zvinonetsa kuti kumutanidzane chii exactly uzi nema ungofungirana zvese zvese ndikapa mari yangu pamurobva aenda nayo wobva anoita zvako saka pakudai neindependent chii pese anotambira mari saka ndakuti ini vano magombei ipai sabhuku chii mari kana yakwana sabhuku kutora kuti mari yadii munhu wese adii abhadhara munhu anofanira kuuya kukubatsira woita sei ouya kukubatsira. I think that's the best because tisakadaro hatingai yatonzi iripo pamusoro changa handizivi kuti uyu muroora handizivi kuti apa ari kuti pamusoro ndine vakorore vangu wapinda pa iye ari kuti ndine mari haasiwe pamagondero muroora ndingatopara mhosva kwatezvara kuti muroora unotonga kuti
murume wangu ndinge akampa mari ndokuzidzazviko magombe izvi pamutemo pacho hazviiti samagombe wanofanira kusunga ishu ndepamagombe inoda vana baba magombe zvamunoronga muri kumba baba namai rongai asi anozopinda pamberi akumirira imba yake ndiani ndimagombe ndiko kuti tisaparamure kuti chimwe chichiita tunyaya because panguva chitokasa kuparamura tisikatooni kuti uita sei sekuparamura ani zvakafanana kuti tokuidza mutorwa muchikuwa isusu vana magombe itiripo toti zvina mbota mabhukuru gombe rako andona sekuru wako matopara because muzukuru haasiri wedzidza redu idza pachikuwa icho wozva zukuru akusambowa tembero kwanafanaka wangu wariwo kwangu hadipo watrust zviri narombozviitira zvinhu zvenyu ati nditauro saka uroro wangu wakuru pandiri asi hapana ubaba hautengi inatiri ubaba kana wari waruda ubaba vachitaurwa isusu tati nyaya ipere mwana ari kurwara tikuda kuti zviri kushata zvakashata zvigadzirisike tatiine nyaya yemari vasati vabvisa mari sasa magombe imimi tatoizwa hapasinaiti imimi kama kubura kushaya mari chaiko kotiyo takapinda panapa maite wakatoitaura yakandisinanisei kana naziso ine mukomana uri kauritiyo inotsvaka mari nguva nenguva kuti utsvaka yakasoregera basa 2011 handisi kusenza ipo pauba mari inoita zvekutatarira kutaura matongo zviri kutenga zvemukomana unoizwa imi munomuziva andikawo murwara izvozvo vanhu vanozoandastanda kutarira chii isusu tese ihama dzenyu hama dzenyu kana dzichiwirirana nadzo ndoonai vakomana umwe wedu uyu zvinhu hazvinomira zvakadii zvakanaka ngatikavhire chii umwe wedu kuti dambudziko riite sei wechitoa zichipera paichii chatoda kuti ndichipera pa idambudziko ndinotoda kuti dambudziko riite iyoyo yakuti bosi ichirinisa izvo munonachonesa nyaya ndiye munyango pangaita volontiya chaivo anoti anokwanisa kupa ichi mari haiiti mari iyoyo considering how sensitive chinhu chiripo chacho kuti chiri sensitive zvakadii because mangwana inofamba yekuzi wakapiwa filo wakadhuridzwa kuti ndinozi chakupwanya hawakazotozwa kuti chakupwanya kakutokanda zvinhu zvake kuti tikandira zvinhu zvake saka chirumboda vanhu ichi weipo munhu magombe kuti basiranai this thing chiite sei chikuru iyona kuya kwari hasi nomwe guys ndakaomerwa chido ndinacho asi ndakaomerwa what do you say pamusoro vanhu vese vakaomerwa izvi zvazviso vane vanororwara kunyarara havo wamwedzirema wamwedziremumbo hatingazvitauri pano uyu unotaura kuti aina mari wakauya mungadzozva ndindi wakataura kuti mumba mangu moine mazara matozvinye kuti ndiwe baba iwewo usina kuti zviro zvigadziriswa mumba mangu saka tinonga tiri kunyarara here kuti tisabudise zviro zvakadaro tibatsirane tese vana vavo vanoshanda vana vangu vanoshanda vana vavamwe vese vanoshanda vanoona mari ngatibatsirane pamwe chete saka unoita sei unga uri kukoma kuti ndiani wakaita zvirozvo zviite mumusha izvi vanonga kutaura kuti vanena mari une mari ndiani tese tiri mapenjeniya tiri pamunhu
ngavasirike munhu kuite kuhwanda vana vacho murumba wasiri walikuona makunyanya mweya musina vana vana vacho vari vana vacho mavanoziva hatiuyiyo ngekuti zvakadai zvinotovanetsa munokona kupamune mese amenotovanotyei vana ivo umwe mwana usinzamo pamusoro nechangamiri pamusoro makurukota mambo inonzi Wilbert Magombe. Baba vangu neava vari vairikana pamukuru kubva kwaita ana mama ndana maikuru kwaita sekuru nambuya namama wangu nemukadzi wangu. Ndoti pa3 years back ndakashakirwa nemwanakomana. Ndashakirwa nemwanakomana parufu pemwana wangu vanhu vazhinji vakanga varipo mushure mekunge mwana wangu afeni. Vanhu vakati Magombe mwana wangu uri kuona mafiro ete mwana wangu haana kudini haana kujeka tawadini kuti soon after rufu tambodini tambofamba. Ndikati shuwa inini mafiro ete mwana handina kudini handina kumuona zvakanaka. Zvadaro wakanga wataura wacho kudaruka hapana wakazodini wakazosimudza musoro. Then sekuru vati ndazoti pamanyarara hatimbosvikeyo tozvoti zvakadini. Ndakaendayo nasekuru nababa wakanga vachiwirirana zvavanoita vana baba vangu wese wakadai havawirirani vanoti uyu kana achiwirirana neuyu waireva havawirirani ava vachiwirirana vari vatatu havasiwirirana neuyu. Saka vanongovhirikidza zvinhu zvokuti isusu taakutosvika pototi tinongoti tikambowirirana neavo tosiyana towirirana neavo tosiyana towirirana neavo. Ndakaenda kwamuputsanjira kwake wako wachikuwirirana mawirirane waita. Inini ndakataurirwa zvandakataurirwa kuti honai mauya muri vashoma nasekuru mauya muri vashoma dai mauya makadini makawanda. Then sekuru paakadzoka achitaura nyaya yake hatina kuzozwa result zvakadini. But ndakazoti fambi ndakanda kuzwa kozi wiri uri kwazivi nemhuri yamaikuru ndakuti wiri uri famba uri kwazi ndini ndakauraya chii ndini ndakauraya mwana wangu uri kutaura masoko iwawo ndiya. Ndakabvunza sekuru ndikati sekuru petakaenda kwamanyarara pakambobuda mashoko rekuti nhingi ndiyouraya munhu. Zvadaro izvo zvakabva zvapera. Tichibva apa izvozvi zvimanje manje ndakazwa kwazi umwe mukadzi wake achinzora chiti murumbowirirana mawirirana api kuni. Ndikati isusu hatinyatsi kuwirirana ba tinotowirirana wana but ana baba tinotoita zvokutombonongoti izvi nezvimwe dzinotowirirana neavo wakanga wavhumburisana neavo takuwirirana neavo saka isusu dzatongova muri kuno. Ndakazwa kwakuzi zvakatotaurika manje apo kuti wana wababa wangu inini ese madofo zvaari madofo ari kutsvaga mhosva kune vana wake wana wakafunda wani. Moreover inini zveshuwa ndikatarisa mhuri yedu hapana wakanyatsa kubuda nematsvagiti anooneka tiri madofo zveshuwa tese but tinoshanda. Mwana wangu asheka pakazi izvi nezvimai manje apa ndikatisi pakoiva mukadzi wangu achichema wanesu munoziva kuti soko randazwa munhu waya konditaura kuti kwazi mwana wekutanga wakafa nepashi ende kubva pakafawana mwana wangu wekutanga kusvika nhasi kuti ndipedze wiki ndisinozwa kuti kuri kuzi wakambozwa wafa nekwashi kozi wakarumba wakaenda kumakomba ndipino wangu ndiyo wakaenda korumba kumakomba uku. Saka inini apa munhu hapana munhu ndisingatauri nawo wese paugama hwedu hapana munhu ndisingatauri nawo. But unozoona mukufamba kuti zviri kuita zvichinja waimbowirirana nawo havachawirirani. Inini hapana ndisingawirirani nawo isa. Saka ndaikumbirawo mambo ichi chirongwa ichi chitibatsiro kuita kuti inini zita rangu dini richeni. Inini ndiri kufirwa handina kana anyone ndakataura kuti maikuru ndimauraya sekuru ndimauraya bamukuru ndimauraya. Ndini ndiri kutofirwa but handisi kutaura but wasina kutofirwa wacho ndiwo kutaura muri kuona zvakundinetsa manje. Saka ndiri panapa ndoda nditoriwo basa kumagacha kwangu ndinofanira kutori basa but ndiri panapa kuti changamire tibatsirei kuti kana paina wakazvita hake zvibude pachena zvichizikane munhu wese semhuri kwete kuzofamba kuchizi Wilbert ndiye uri kuti
Anga magana kwa mkosa njira. ndakenda Magana kwa mkosa njira. Asi twakatoka kwa mkosa njira. Sei zvisu kubuda. Mkosa njira wakati chiyipa makambenda. mukutsajira wakati unganidza nemukwani Kwani zvino nhasi mkosa njira wewe uri pano. Nhasi makakwana. Buda wamerera pena pamusoro changamiri inini ndinonzi Miriam Magumbi, makurukota ari pano pamusoro vakamirira nyaya iri kutaurwa mumusha iyi. Padanho rekutanga ndakambotaura kuti nyaya ine kutanga kufambirwa naSibai, yakambofambirwa masurumu, tikambotaura takambofambiswa pamurenje tikasiyirwa panzira, hatina kuzopedzerwa darira tinakandopinda mumamangu badzi zvakatopera zvaka. Asi tiri kufamba nana baba kwaisi tinofamba musha wese havana kuzofamba bomuka rakaitwa mumamangu ndopamakazwa ndakutaura musiyero zvakazobirwa mumamangu imini sekuti kwenyara inozosvika ngei nekutenderera musha wese saka utati mamurutura mumamangu. Ndikataura kuti vana vangu kubva ipo papa ndine mwana wakazoita mwana une utano hwakanaka kana chaiye chaiye wakamira pachinhu zvakanaka. Ndikafirwa ndimoti ndibva tagara takadaro tichifamba chero kuti mai onei zviri kuitika zvimai akati zvekutaura handidi baba vari pano uya kwaita munhu mutsva mubaba anga arozviziva. Hatina kuzomboenda mumbaenganapa inini ipapo ndine question mark huru chaiyo chaiyo. Ivo sababa wakazodidini kuti ngatitifambe tipedze kutenderera kwemusha wese. Ipo papo ndandiri kutaura kuti takafamba titika pane vakanga vasipobo vasitorina mari baba munini apo nagivi baba wacho kubasa takatowabvisirawo mari dzakagaitwa kuti ticontribute tigadzirirwe musha semusha. Baba akabvisira givi $20 akabvisira George $20 tiri kuti tifambe zvakanaka. Kubva ipo papo mhuri yangu inozomboita zvakanaka. Ndakataura dashboard kumba wheelchair izvi kusikani kuruda $100 yekuti aende kusikani kwaraenda handina ndakagara ndinaikumba anzidari yemapepa acho ndafamba nawo nhasi ndakadakara ndikasimuka kuzoenda kwaDC Changamiri ekuti hatina baba magezi akatiza nemari dzavo havana chire chawainacho takagara. It's okay. Inini ndati nhasi makakwana. Aiwa ndapazwa Pane mwana akandifonera ari kurwara achiti inini shumba inini ndatsvaga hangu mari yangu kana wana baba wasina chii wasina mari inini ndatsvaga chii mari yangu uye ndatambudzika. Unoda kutotopa pamusoro pechii pemari iyoyo woita top up tigadzise zviri mumusha zvida kudii zvinogadzira. Ndikati no inini handikwanisi kudii kukumisa because ari kunetseka mwana iye ndiye ari kushupika ndiye ane matambudziko akanyanya. Nasai mukuona mwana wangu kuti kana zvanetsa okuruka regaititsvageru tiite tega because ndatambura. Yes baba. nyaya iyi iri kunetsa nyaya iyi takagara pamba apa pakanzi nasekuru wedu aka tisafande munhu one thing yakaitika sekuru uyu aipika doro every after 2 months saka izvi takambozvitora lightly paka hapana akambozvitaura ava baba vakabvaenda mukustori aipinda kustori akati ndakunama manje angabika doro ndiani histori wanai baba ari zvakadaro kufamba kwenguva baba wari kuenda kun'anga ega ndo pakaura inini nyaya dzese aenda kun'anga kuya hamene zvaanoronga iye zvinezvi ipedzisire kuti ndizoziva kuti ndizvo ari kuti ndakafamba n'anga 3 imwe ndiyo yakazouya nayo kumba nemuprofita ndopabva nyaya dzisidzi. Saka muprofita akauya akati Samagumbe nyaya muri kuitaurira handitauri mushanyi unokudzika handizvi kana muine zvemunoda kuita inini musandibise munyaya yekuputsa musha iriwe ndechenji muprofita wakaya same day muprofita anoti handitauri zvinoputsa musha asi zvichiuraya musha. Kana zviri kuuraya vanhu munhu woti handichaure zviri kuuraya munhu zviri kupedza vanhu
ari kutima effort yese yatiri kuisa ike ndeyekuseva life ndeyekuseva vanhu kuti vanhu vasafe. angaunzwa nani wauya haatauri tokoma ngatiendei kwakati ngatiendei pagariitei but ini ndega ndinokasire vana magombe vana samagombe tiri vanhu vamwe chete Tangamiri. mira ngatigarai basi tauri tibatsirane ngatibatsirane pakuziwana ngatibatsirane pakuita sei pakuziwana. Wana sekuru wedu wakakura wachitamba wese wachigara wese nanhasi mimi tingori chii futi tingori tese futi saka hatingasiyani ba tichiona zvinhu zviri kudii kangani wana magombe imi pamaiuya muchamuno muchitaura kuti wakomana una izvo wakomana hazviitwi nemhuri yekutonga wakomana itai zvakati tichidii tichiteerera zvinhu zvichitoita sei zvichitonaka zvichitofamba because tiri kutrusta kuti ihama dzedu saka isusu toti hakuti aiona magombe chaakwenyu handiti chititeereraiwo zvatiri kudii zvatiri kuona kuti mubatsirike. Saka imi munofanira kudiro kungotiteererawo isusu sevanhu vanokuteereraiwo imi kana mucha sei muchitaura kuti wakomana zvatiri kuona izvi hazvina kudini hazvina kupinda zvakanaka. I want to give anoda kupa maexamples efiction ba ndoda maexamples andinoziva imi. Uyo mufana uyu anzano ubetu mwana wake wekutanga mukomana da kuti muone situation yandozokutaurira akafa sei mufana taura akafa sei mwana wangu tanga nekutanga sekuva kutsatsatsa kubva tamuisa mvura wakazomuka umoti after 10 minutes paakazoshaika wakati pakati peusiku wakarutsa ndofunga chakaita chipisi chechiroko hino takanga takatorara pasi titakatarisa mwana ino vimbe ndakamuka zvekuma pasi 12 ndakatarisa mwana ndikuona bvachi anga atochinja maoko akaita yendo zvisingaita yendo haana kurwara zvemazuva akawanda wakangorwara zvofunga nekutera kubva atoshawa. Wechipiri wacho wakati mai acho anga asizwa zvakanaka ndatobva kutowarapisa kodi mutarafu ndakanditori mubichibichi kutomhanya kutsvaga mari kuti mai acho arapika. Mai acho achirapika wachiuya kwaumba wakugeza zvakanga zvitori zvekutomanikidza kuti wadzike kuenda kotambira koroni mumanikabri then ndokwakasiya mwana pamubhedha wari kuti wagadingogeze mwiri wadzike kotambira wachidzoka wakadzoka mwana adonha anga asina kunyarara zvake asi akanga achiri kuda ropa mukati then ndopaakazondifonera mainesa mwana uramba achikuda ropa mukati pendabva kubasa ndofunga raundi 1-2 wangu watobudisa raundi 1-2 ndichisvika kwaumba kwakuona mwana uramba ari kubuda ropa so inini nhandisingawani waita sokunge kurutsa ropa iroro ndati imi mona ichimhanyai kuchipatara wachimhanya kuchipatara dhokta wakati hapana chendinokona oiri mushonga wanyorerwa lichi chemushonga kwakuchimhanya pafesi kotenga mushonga inini vendadzokera kubasa kokumanheru ndokutofunira kuti mwana zvinezvika wasirias ndikati mhanyaipi kwamama wacho because ndakaronerwa wangu ndusi kwamama wacho achisvikaumba kwacho kwakusvika mwana watochi wasirias kwauchimutakura kuenda kodhutare kusvika paodhutare zvakaizvo zvinezve 2 days kwatosvika paodhutare ndairamba ndichifona sezvine munhu anga muchipatara ndichiramba ndichifona ndopendakazofona kuma12 zvakati izwa gomerere yakuita mwana pafoni ndikati madhokta ari pere atadzara kundibatsirawo ndakutonditsika payoti dambudziko ndakasangana naro mai manje apa ndakusangana naro bhodzi gomerere yacho nandaizwa kuti munhu uyu handikuti uchadini uchararama kuma 2 tichiri pagwenza handina kurara musi wachiro ndobva ndakafoniwa nenew number pendakaona new number dzichifonaka ndakabva ndati ndichidaira pauzi ndimi magomberi ndikati mwana wenyu adini washaika
Aiwa, it's a circumstance. Sir, kubva ipapo I want you to mourn how serious this thing is. Not mourn how serious this thing is. Do not even sungai my nditaure kuti musikana mudhi akafa sei. Izvo ndizvo tsakana ndasimudza maoko. Nditaure mudhi akafa. Haana kufa zvakanaka. Mudhi wakaoneka akafa musango. Manzwa. Ndofunga watsonzo wese kumusoro kwemunozviziva. Mazvinzwa henyu. Mazviona ka? Zvazviri mumba mangu asi hazvina kubata mhuri. Ndoda kuti vanhu vaone zvinotangira apa. Kutsvaya kutaura kuti vana magombe vhurikai chii pfungwa honai. Mira ndiri kuuya kwauri. Mira anongona ndora muri kuona musikana uyu aoneka ari musango akafira pai musango achibva ipapo hanzvadzi yake inodhikirwa nechii? Inodhikirwa nemugoti. Haafambi uriye kumba. Kobva avharwa nanhasi ari pauche. Wakatosvika wa form 6 akapasa. Asi nhasi hazvina chibatsiro chodii uri pauche. Hanzvadzi yake iye ari pauye uche yakudii. Haazwi kuti musoro wake hauzi zvakadii. Unotora mishonga. Dati muone picha yanogedza kuti vana magombe tingaomesa musoro tikadika hazvisi right paizvozvo. Garai pasi ndikuenda garai pasi. Pana Emily wakafa futi. Ndine wairi wakafa. Same chii. Garai pasi itsoe garai pasi. Ndoda imi mitaure kwenyu imimi ndichaurei mafira kuti wana mutaurai. Mimi kwangu musikana mane wakafa zvisina tsaruka. Zvinotaura zvemumushairi yowe zvakadai. Saka inini kuti zviri kuda mukororo wangu kuti sekuru wakati musaende asandasvika ipopo basa magombe iyo garai pasi ndikuda chi I want you to garai pasi vandokuda ina sina pizza garai pasi chakupepuka na iwo garai pasi iwe musikana iyo taura ini ndinozvitafadzo magombe kutanga ndikaona akapashekerwa nemwana wekutanga vanaita kuti mimba yapebhayana vandakavamwana 2 mukomana ari apa nakubato nemusikana marana 2 mukomana nemusikana vakatera vamwe 3 vaushaika futi wana vakati gare futi vakafa futi bhayabhairi mimba ichingoramba chingonetsa kudaro kubva 2004 tinongorwara ngeurwere same urwere wakangofana kusvika nari nanhasi murume ato wakasvika pakuti inini ndichakuendesa kubva kwenyu nokuti anenge hazvigoni upenyu hwakadaiwo unoti ngodai unofirwa obva kuorwara ndichiuya kumba ndichivaudza ndo zvimene tingapendire hazvini kana unombozvigadzisa nari nanhasi iwe ndeyakwaadaizwa handisi panomwe kuti ndiani anodira ndiri kuti muite sei I want you to see ndokazwa muone gravity yechi pamusoro wechumba. yes Inini kumba kwangu kwakafiwa asi handina vandakataurira mukadzi waJoy takara ndiri mhotera mutitungidza ini abara kamwana kakafa tikaviga kwaGivi kwakafiwa futi tikadini ndikandomuiga mwana waGivi asi ngatizive kuti rufo ruriko. Chekutanga ndoda kuti ndinzwe kuti madeath certificate yevanhu vavo vari kufa ari kunzi chii? Ngekuti ngozi dziriko handirandi asi kana death certificate rakuti HIV positive cancer muri kutaura kuti mimi AIDS iri kukonzerwa nengozi. Ndida kunzwawo hangu pane vari kufawo asi dziri kukonzerwa nei? Right ndipo mikachangamira ndipo mwana wekutanga ari kukwashusha mwana wekutanga order ndiri kuti muyaka izvaikuya ndiri kuti handiti nyaya dzehealth munoziziva makashanda muhealth profession handiti some of these issues are they are confidential. That's private information.
hatisi allowed to review tisina bvumo ati urwere wechi ndiri kuti nini let's look at apa tataura mamwe issues da tine mamwe akadaro those ones are natural and natural andika Saka haumeni. andika ndopatati tine mamwe mbuya kuti munhu aoneka akafa musango haisi AIDS. What is it? Munhu atsikirwa nemugodi haisi AIDS. What is it? Akamwona kuti mwana wakudaro pamuchenji haisi AIDS. Akamwona kuti isusu akamwona ndiri kuti there are some kuti yes pane mamwewo ari justified nemamwe asiri justified. Asi ini ndiri kuti akawanda ari mumusha menyu haana justification. Ndopandikureva kuti in every 4 cases 3 are not justified. Akamona kuti saka isusu tiri kutiona iti kana pasina chiripo munongoenda kama munoenda mutaura kuti hapana chiripo kana chiripozvo moudziwa kuti chiripo modi ndopatokaenda chete kuti musarambe muchifungirana nekunongedzana. Endai moende motaurwa kuti gaizi muri kungonetsana ini hapana chiripo. Kana chiripo vamataurwa kovana chiripo icho mavazitaike sei gadzirisai chiro because wakomana chisi hachieri mutsiwa chariri izvozvo musakangana chisi hachieri mutsiwa chadii because umwe ndokukwanisa kurizwa ati yatakatamba baba ndieringada asi kanisa ndabvunzwa ndonyara but chiri icho chirikupedza chii ini ndati hama dzangu nhasi makakwana mukutsanjira uri kupanza chiendai pana mukutsanjira panza mumbozwewo kuti uti uyu nayo saka endai mopinde matare ipo endai panza chizwe from there muizotaurwa zvekuita uye handei